nenda karwa zvangu kushow nenda karwa kushow Nemba mama. Kutora zvokutaka munemba kakarwa kushow asi ndimukwenda kushow. This time ndindi kuenda. Kwenda? Baba Maloka. Baba Maloka. Makukanga samanjikana muchidaro. Kama muri kuti mimi ndimuda kwenda kushow. Ini ndinoenda grocery kubva kushow. Zvinoreva ini. Grocery kuita sei kwandi? Kwa busy signal futhi wakaenda wakuda kuenda. Asi ndakonza wani mari muno. Saka nini pamushapano hapana chenjenda. Plus vana vanorasika. Avamborasika baba Maloka. Ingala same ndakaenda na wani. Ndakatamba ini ndikapiwa ro ikwe. Saka kana muri kuti mimi muda kwenda munaunza grocery ere munomba. Inini ndikana ndikaenda kushoka ndikatosvika ndoenda kuRadio Zimbabwe ndokukwazisa ndorota ndokukwazisa mudzimai wangu nevana ndokukwazisa kana enge babava saka mukundudza kuti imimi kuti kwazisa kunonza chikafu munomba plus vana vanorasika kushoka nemalo uda kuenda nani kushoka ndavana nadhete kandoenda namama uda kuenda nadhedha usida kuenda namama atoenda nadhete mari yekushowa ndikupe mari aiwa ka inini ndinana sisi wangu ane mari kudhara usatya hako dhiya inini ndinoenda ndinopohana na sisi wangu mari kushowa ndinongoenda kana inawo yekushowa inini ndotoendawo kushowa aiwa hakani inini auraita kana zvakadaro tinongofonera tete kuti nyaya yacho vaya vagadzisa aiwa hatiti ngavatoya vaende kushowa vataure nyaya ngavauye vataure nyaya yekuti ari kuenda kushowa ndiyani aiwa nditongere pamusha pangu iwo hauna zvaunondiudza aiwa kana makuti mukoma ngavaende muri kuedza kuti chi munodya baba mukoma nyere panapo kandinotambaka kuti tione chekudya munomba nai baba amalo apa kumarodi shop kuti last time wakaenda ndinotambaka tinoona chekudya munomba saka imi makaenda tinowanei mwana ngaasarudzi malo uda kuenda nani kushopa uda kuenda nani kushopa namamaka mamundu mwana uri kumubvundutsira aiwa ndisi kubvundutsira mwana tida kuenda nemwana kushopa baba malo